At least 54 women and 300 babies across the country died during childbirth in the month of January this year alone. The shocking figures emerged yesterday as women and children continue to bear the brunt of the country ailing health system. Zvinhu zvinoshamisa kuti unonzwa kuti 54 vanhu vakazvitakura nevana 300 vakafa mumwedzi waJanuary, kureva kuti mwedzi waJanuary wakangofa vanhu 350, vanhu vanga vaenda kunozvara uri mwedzi 1. Ko dzimwe mwedzi dzekumashure dzisiri kutaurwa nezvadzo? Alright, ko kuzobva January kusvika mwedzi wetiri, vanhu vangani vakafa? Ende zvikonzero zvacho zviri kuita kuti vanhu vafe, muzvipatara muri kunzi hamuna zvinhu zvakakwana zvekubatsira vanhu. Ende ukada kutarisa muzvipatara zvizhinji zvemuZimbabwe, ambulenzi chaiyo inotonetsa. Ende vanotori neunhu hwekutaura kuti kana usina kubhadhara ambulenzi, ambulenzi haisumuke usina uchienda kunozvara. Ukuwo munhu anenge achirwara zviri serious. Ende nyaya yemari muZimbabwe inotozikanwa kuti mari inonetsa, ende havabvume kutakura munhu nechikwereti. Zvinozoita kuti munhu asvike pakufa vasina kumurapa. Ameno kuti mutemo upi wavanenge vachishandisa, nekuti hurumende yacho ndo hurumende iri kutadza kuisa zvinhu zvakakwana muzvipatara. Ende hurumende ine dzimwe mari dzeinoshandisa zuva nezuva, mamillions emadhora, vachitengera vanhu zvinhu zvisina nebasa, vachinolonja zvinhu zvisina nebasa. Asi zvinhu zvinoshandiswa nepovho nevanhu vakavavhotera vacho, vavanoti ndimi makativhotera, havana chavanovaitira, zvekuti muzvipatara makusvika pakutochwa netochi. Ende tiri kuziva kutori neimwe nyaya yakabva kuitika mazuva apera. Tatenda Pinjisi akasvika pakufa vanhu vakatarisa, muchipatara muchishayika painizi zvaro rekuti akwanise kudzikisa marwadzo. Zvinhu zvinosiririsa zvekuti munhu anenge achirwara wacho ndiye anokwanisa kurequesta painis, rotoshayika futi zvekare, munhu osvika pakufa. Ukuwo vanhu vacho vanga vari muchipatara vaitotocha netochi. Hameno kuti hurumende yedu ine zvido zvevanhu pamwoyo here sezvavanotaura, nekuti ukada kutarisa zvinhu zvavanoswera vachiita nemari dzavanoshandisa hazvinei nenyika, hazvibhenefite nyika. Ndo zvinhu zvinozokonzeresa kuti vana veZimbabwe vakarwadziwa voda kunopinda kunoratidzira munzira, vosvika pakusungwa. Unotoona kuti tiri kutsva kumberi nekumashure, hapana kwekutizira. Vamwe ndo zvinozoita kuti vabude vaende kune dzimwe nyika vanotsvaga kurarama. Asi hurumende yacho inotozvitiwo haina basa nevanhu, inototsvaga tumwe tunyaya, vototsvaga dzimwe nzira dzekubira vanhu mari dzavo futi. Nekuti ukada kutarisa dzimwe mitemo dzavanoisa pamabhodha pacho, vanenge vakutoda kutotorera vanhu mari, vanhu vari kubva kunze kwenyika kunotsvaga cheuwiri kuti vadzoke munyika vakwanise kuraramisa mhuri dzavo. Asi ivo vanoisa dzimwe mutemo pamabhodha, votanga kutora zvinhu zvevanhu, votanga kudeclare dzimwe mari dzakawanda dzekuti munhu akatadza kubhadhara mari idzodzo vanomutorera zvinhu zvake. Ende ukada kutarisa zvinhu zvacho vanonoisa kumashopu avo, ndo zvinhu zvavanotoisa kumashopu avo, nekuti vamwe vacho, vazhinji vacho vatoriwo nemashopu. Hatichanyatsoziva kuti tiri kuenda kupi senyika, ende tiri kubvepi tichiendepi, nekuti vamwe ndo vari kuti kwetiri kubva senyika ndo kwetiri kuenda senyika. Saka hatichazive kuti nyika yacho chatakarwirwa chacho ndechipi, nekuti hatina kana chetiri kubhenefita. Muri vanhu rudzii? Munomboita nguva here kuzvibvunza ipapapa? Mari dzamunopiwa naChivhayo, 10%, imi munofunga Chivhayo ibenzi kana makamutarira. Chivhayo akachenjera zvikuru. Chivhayo anoda vanhu vane mari. Anokupai mari, anokupai chii, asi zvinhu izvozvo muchasara mavarombo, varombo vokupedzisira. Iyemwi vanhu munopiwa zvinhu naChivhayo. Chivhayo anodziwanepi mari dzose idzodzo dzaanoshandisa? Dambudziko ramakazviudza, makanzvengwa nemaths, mukanzvengwa necomposition, handiti? Madzvengwa netopic yecomposition, manzvengwa nemaths kana kuti arithmetic, ndobva mati imwe Chivhayo unopiwa mari naMunangagwa. Chivhayo ashandisa zvikwambo ndozvaari kushandisa ndozvaari kukupai muchiti mapuwa chinhu. Muchenjere muchatambura zvinohwisa vurombo iyemwi mose mozokangamuka kuti makanga muri vanhu vanga vagadzira upenyu hwavo. Chivhayo haasi benzi. Chivhayo ari kubhilidha upenyu hwake ende muchazowana kuti mari dzese dzamunozopiwa nyangwe mukaodhita nyika pane padzinoperera mari dzenyika hadziendi kuna Chivhayo kana kana ndoda kuudza chokwadi pane zvikwambo mishonga inoshandiswa naChivhayo kuita mari mari yaChivhayo haisi mari manewspaper aanogadzira yoitwa mari nokuti pane zvikwambo nemishonga yakawanda pana Chivhayo ndakuudzai chokwadi nhasi Chitarisai mese makapiwa dzimota mose maipiwa mari muri vanhu vane zvinhu zvavo ini handamboona munhu anopa munhu nechunhu chunhu hazviiti hazviiti nyika dzose mukatenderera hakuna nyika inopa munhu ane chinhu chunhu accept kana achitokukweretai dai maa muchikweretewa ndainzwisisa asi apa kugara pasi ukatarisisa ukafungisisa unoona kuti apa pane trap Muchaita varombo hama dzaMwari. Muchaita varombo nokuda zvinhu zvamahara. Muchaita varombo nokusafunga. Maratidza kusabata pfungwa dzavanhu. Saka ndichiti hamuna kudzidza. Saka ndichiti muri madofo. Saka ndichiti makafa fungwa.